vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Nguva iya yamanga makamirira yakwana, tadzoka zvekare nemamwe maconfessions 9 am sezvanda kuvimbisai kuti uyo anenge atanga kukomenta then anobva angouya paya kubhokisi kwangu, ndobva ndatomukandira ka50 kake ke pakaipa saka zvatichazoita kuti zvive fair tichati vanhu vaviri, the first two vanotanga kukomenta kubva vazowana tuma air twavo, saka munokwanisa kuuya muri vaviri then tokupai ma 50-50 enyu, ma airtime enyu. You can come to my inbox kuwhatsapp. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sikudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Munhu kana uchirana business rako usawanzokuita dzungu, nekuti mukuzoita dzungu ndipo paya paunozosangana nesu tobva tazokukanganisira business rako. Ininiwo ndiri mukadzi ane makore 40 years ekuberekwa, so kumusha kwakati kwafiwa ndainge ndisina kana sent. Apa nemurume taitofanira kuti tinge tichiendako, hama yemurume wangu ndiyo yainge yashayika, saka ndakabva ndazoenda kune vamwe amai avo vanoitawo zvezvimbadzo, vanokweretesa vanhu mari. Takati taenda kuya ndokubva takwereta mari tikabva tazoenda kumusha. Saka tichidzoka mukoma zvinhu zvainge zvakaoma kuti tikwanise kubhadhara mari iyaya in time, tainge tisingakwanisi. Apa mari dzezvimbadzo unoti kana ukatadza kubhadhara inongoramba ichiwedzera interest. Saka mukadzi uyu akabva azotanga kundinyeya mulocation achiudza vanhu kuti ndainge ndakatora mari yechimbadzo kwaari, in which that was not right. Aifanira kungouya tobva tataurirana, but mukoma munhu akaramba achingondinyeya achindishoropodza achiti handidi kubhadhara zvikwereti. Ndakabva ndazotaura neimwe hanzvadzi yangu ariko kuJoburg uko, then akabva ati haisi problem, munofanira kuti muzondiudza pamunenge mava kuda kunovabhadhara amai ivavo. Saka pane pamwe apo pandainge ndiine 2000 yandainge ndichida kuenda kunovapa, ndakabva ndamufonera, ainge akanditi nditenge mbiya. Mushure mekunge ndatenga mbiya ndakabva ndarara usiku hwose ndakakwidibira 2000 iyaya iri mumbiya sezvaainge akandiudza. Mangwana acho makuseni ndakamukira kuenda kumba kwavo, ndikabva ndanovapa 2000 iya. Vakafara paya. Mukomana ashe ndokubva ndazofonera hanzvadzi yangu akanditi ainge achazopedzisa kundibatira munamato wacho. Mukomana ashe amai ava vaimborarama kaupenyu kainge katori bho kataitochivawo tose mulocation, but hei iko zvinozvi nhamo yapinda mumba mavo, wega unovanzwira tsitsi. Saka hanzi kurara kwandakaita ndakakwidibira 2000 rands iya yandakazonovapa mumbiya, hanzi ndokutovavharira panze, kuvharira mablessings avo panze. Mukoma nekuti dhimoni renhamo ringe richizotanga kuvateverera ivo nemurume wavo. Saka hanzvadzi yangu ari kuti iye kana akakwanisa achazama kundiitira munamato, but anoti haasi shuwa munamato uyu unenge uri munamato wei, munamato wekuti mari yose yavaifanira kuzobata inge ichizouya kwandiri. Ivo mari iyoyo vanenge vachiibata physically, but spiritually mari iyoyo hanzi inenge iri yangu. Vaitoseka tsano vachiti mwana wamai taita mari. Handaimbofungidzira kuti tingaita mari nguva yapera kudai, joni yapera tobva taita mari, because ivo vari kuti mukadzi uyu ane zvipo, ane chipo chekuti chose chaabata chinongoendeka. Saka hanzi kunyange tikadzokera kumba nekuda kwezvipo zvake zvaainazvo, kana tikatoenda kunoita zvegoridhe tinokwanisa kutoita imwe mari inohlisa. Ndiyo confession yangu iyo mukoma yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mundiudze, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so:
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakauyawo kunoku muna August. Ndakauya kuno wainge uri musi wa14 August mushure mekunge ndasangana nemurume uyu wandiri kugara naye. Takasanganawo paFacebook ndokubva ati ainge achida kuti ndinge ndichiuya kunoku kuJoni. Ndokubva ndataura nefriend yangu akabva anditi iwe endaiwe, this is a chance. Ndokubva ndazouya kunoku. So pandakauya kuno mukoma ndopandakafind out kuti munhu ainge achinyepa. Ndikabva ndaona kuti mainge mutori nehembe dzakawanda dzemukadzi wake. Akabva azonditi sorry because vainge vachiri pakunetsana nekurambana neex yake, saka vakabva vazorambana. Saka zvakazoita sekunge inini ndini ndakakonzeresa kuti Gules vange vachirambwa, but paakandirakidza machats vanhu ava vakatanga kunetsana kubva muna May ikoko, but now Gules ivo vanotondifonera vachindituka. Zvekare pane dzimwe hama dzemurume dzisingamufariri, ndo avo vanotobatsirana nahama iguru vachindituka. So chinondirwadza kuti ndinge ndichimusiya murume uyu iye hana mwana. Gules avo vakamusiya vainge vaine wavo mwana, saka nezera rake ndo zvimwe zvezvinhu zvinondirwadza kuti dai ndakwanisa kungomuitira mwana. But dambudziko ravapo nderekuti muna August ndakageza, muna September ndikageza, but now muna October, kubva October zvaakatanga ndiri kungogeza kusvika pari zvino mukoma. Like I do not bleed a lot, but each and every day ndinotofanira kutoti ndinge ndichitoenda kubasa ndakapfeka pad because ndichiri kungogeza mwedzi wose. Mwedzi waOctober watopera kauyu ndichingogeza. Saka handizivewo kuti hakuna here mamwe maremedies andinokwanisa kushandisa, uye handizivi kuti kutogadzirwa here uku kwandakaitwa. Kana dziri sehembe dzavo Gules ndakangosvika pakudziburisawo dzingoriwo panze nazvino, because pamba patinogara pane chimwe chirumu icho chisingashandisiwi. Ndo mandakangoenda ndikangonoisa mabhegi acho iwawo, ndichiona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndigare nehembe dzeumwe mukadzi uye zvekare nemimwe midziyo yake. Saka takangotaura nalandlord tikabva tazozviisa zvinhu zvaya zvemuyamuya. Ivo vakaramba kuya kuzotora zvinhu izvozvo. So mukoma, ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kune maremedies andinokwanisa kushandisa here because ndiri kungogeza kuenda kumaperiods non-stop. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaramba mwana wangu nekuda kwekuti ndainge ndichida kuroorwa nemurume ane mari. So now mwana wangu uyu ava ne16 years. Mwana wangu akura, anotofungidzira kuti amai vangu ndo amai vake. Inini anotongonditi sisi. Mukomana achi ndakamitisiwa apo pandainge ndichiri kuchikoro. Ndakati ndamitisiwa kudaro ndainge ndisingazivi kuti baba vacho vainge vari ani, because ndaiva nevakomana 8 vandaidanana navo, including nevamwe teacher vekuchikoro. Vakomana vose ava ndairara navo zvekare naticha. Saka pandakazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri, vose vakabva vazondiramba because vaizviziva kutoti ndainge nditori kahure kemuvillage. Vabereki vangu havana kundidzinga pamba because ipapo pandainge ndichiita zvechihure. It was because pamba zvinhu zvainge zvakaoma, handidi kukunyeperai. Saka vabereki vangu vaitofara kana ndikabuda paya ndikaenda kusleep over. Pandaidzoka ndaitodzoka ndiine mari, ndotokwanisawo kutotenga chingwa, mazai nei tichitorarama upenyu huchitoenda kumberi. Saka ndabatira pamuviri. Vabereki vangu havana kumbondirova kana kupopota kana kuita sei. Ndakazoti ndarumura mwana wangu, amai vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kuHarare
ndokubva ndazoya kuHarare ndikatanga kugara naamai guru. Ndainge ndava kushanda samaid, saka ndakazoti ndabuda muHarare ndokubva ndatanga kugara somewhere else kwandisingadi kutaura nezita, ndikabva ndachizotanga kuenda kuchechi. Saka kuchechi kuya mukoma ndakangonyepa kuti ndainge ndichiri musikana, ndainge ndisina mwana, ndainge ndodauka marriage, because I was saying kuti a lot of the girls there, they were getting married, vamwe vainge vakatoroorwa vakamirira kuchata, neniwo ndikati marriage ndinoida. So I then lied and pretended as if I had never had a child before, ndokubva ndachizosangana neuyo akazova murume wangu. Up to this day haatozvizivi mukoma, anototi mainini kune mwana wangu, haatozvizivi kuti mainini vake mwana wangu is his stepdaughter. Handizivi kuti ndoramba ndakangonyarara here, or there is a point when one needs to tell the truth. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ko kana kuri kunzi murume wenyu akazotanga kutamba chiramu namainini, then pobva pazongoitikawo zvinenge zvazoitika, then mwana wenyu ubva azobatira pamuviri, muchati kudii? Pakaipa. I think you need to come clean and tell your husband. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi the reason is why mwana uyu ndisingade kumuudza kuti ndini mai vake, because once ndamuudza kuti ndini mai vako achandibvunza kuti ko baba vangu varipi. Apa handizivi kuti amongst the 8 varume 8 vandainge ndichidanana navo, wacho akazondipa pamuviri ndeupi? Ndikavati ko munoenda kwava Mugabe, vakaseka vakati kikikiki, vangasapfuma nini here vaMugabe, varume 8 here kuenda nevarume 8 kuma-DNA. Vamwe vacho ndinokwanisa kuzovakanganisira mamarriages avo because vakazoroora, ende vamwe vakaenda abroad mukoma. It will be a nightmare for me. Hey vedari, that was another message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So nemurume wangu tiri kunetsana, saka tichinetsana kudaro ndakabva ndazoudza amai manje chinzwai zvavakandiudza. Amai vakanditi zviri nani iwewe kuti uvake kunoku kumusha, kana wapedza kuvaka uchishandisa mari yake, then zvaunofanira kuzoita ndezvekuti unobva wazomutorera mari, kana wamubira mari obva wazodzoka kunoku kumusha, obva watanga chibusiness kunoku. Tine motikari yedu, nekuti motikari iyoyo kana tikaitengesa, kana tikakwanisa kunyatsokuwana customer, motikari iyi ichiri yakanaka, it is a double cab, tinokwanisa kutoidyira zvekuma 150 or 160 or more, because ichiri yakanaka motikari iyoyo. Saka mai vari kunditi munyengerere murume wako, usambomurakidza kuti wakagumbuka. Kana muchinge matengesa motikari paya, unobva wamuti ndipei imwe yacho ndiichengete inini, obva wazomutiza uinayo mari iyoyo. Hanzi at least kana ndikakwanisa kubata 100,000 pandinozodzoka kumusha, ndinokwanisa kutovhura chishopu changu ndikatogara bo. Hanzi there is no need for me to be married anymore, because ndakatozvara vana nemurume wangu. Tine vana vedu 3, saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Tiri kunetsana nemurume, kunetsana chaizvo, but handizivi kuti must I take my mother's advice. Tinonetsana zvedu, but murume anozombodzoka kwandiri achinditi please do not go because I still love you. So mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngati vabatsireiwo mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndakawanikidza stepmother vangu vari busy
vachichera gomba. Vakati vapedza kuchera gomba riya ndokubva vazoisa hari iyi yainge ichipfungaira chiutsi. Ndakabva ndavati, ko muri kuitei mukoma? Apa zuva rainge rakacheka nyika. Vakavhunduka mukoma vakabva vati ko ndiwe. Ndokubva vatoenderera mberi vakabva vaisa hari iya mugomba ndokubva vafushira. Saka vakabva vazonditi ndichakuudza ndikaramba ndichivanetsa. Vakazonditi ivo vainge vaine shavi rehuroi. Ndikabva ndati mune shavi rehuroi, saka baba vanofanira kuti vange vachizviziva ka. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma ndainge ndichiri kuma early 20s. Vakabva vanditi, kana ukasaudza baba vako ndichakupa umwe mushonga wekuti unge uchizopfuma. Mukoma nashi, inini ndiri munhu akangozvarwa achikara mari uye ndakajaidzwa nababa vangu kuti ndinofanira kungogara ndichipiwa mari. Saka vakanditi ndinokupa mushonga unogadzira mari, zvekuti unogara uine mari. Ndikabva ndati ndipei mushonga wacho. Vakabva vanditi vainge vachazotanga vaugadzira. So vakazodzokera kumusha kwavo. Pavakadzoka vakabva vandipa mari. Vakabva vanditi enda unotenga hari kumbari. Ndakaenda kumbari ndikanotenga kahari kainge kari kadiki keblack ndikadzoka nako. Vakabva vandipa imwe mari vakanditi enda unotenga huku. Vakanditi huku yeblack. Ndakafamba mukoma ndikambeya kuzonosvika ndichizonoiwana huku yeblack. Pandakadzoka vakabva vazondipa mucheka mutsvuku. Vakanditi mucheka uyu unofanira kuzogara uinawo at all the times. Mukoma vakabva vanditi ndinge ndichiuraya huku yaiya ndokubva ndazoisa ropa muhari. Mushure mekunge ndaisa ropa riya muhari, vamwe vatete vakabva vazoshaika the next day. Mukoma takangoti tanzwa kuti vatete kumusha vainge vashaika, stepmom vangu vakanditora vakabva vanditi iwe haufaniri kuti unge uchienda kurufu. Saka vakabva vazondituma kumusha kwavo, zvekuti by the time vana baba pavakazodzoka vachibva kumusha vakatondibvunza kuti ko iwe apa pose ipapo foni yangu vainge vanditi ndinge ndichiidzima. Mukoma ndakazotoenda kumusha. It was a month later ndine mushonga wavainge vakanditi ndinge ndichienda kunousiya paguva ravatete. Ndikaita saizvozvo. Ndiri munzira ndichibva kumusha ndipo apo umwe mukadzi ainge agere panext neni paakangoburuka ndokubva akanganwa handbag. Pandaida kutaura kuti mukadzi uyo ainge achangobva mukuburuka ainge akanganwa handbag yake, ndaingonzwa kupera simba. Takazoti tasvika muHarare mukoma ndokubva ndatora handbag riya. Then ndichinosvika kumba ndakabva ndaona kuti muhandbag imomo mainge muine chimwe chipeperbag chainge chirimo. Ndokubva ndazviudza amai nini vakabva vanditi mune mari ka. Handiti ndakakupa here mushonga wekugadzira mari. Takavhura chipeperbag chiya tikabva taona kuti mainge muine $16,000 yainge irimo. Vakabva vanditi ishandise madiro nekuti ndeyako, usapa kana munhu because ndiyo mari yako yekutanga. Fast forward mukoma nashi, nanhasi uno handisati ndaroorwa nekuda kwekuti mishonga iya yavakandipa yakazopanduka ikaita nyoka. Ndinorarwa nenyoka mukoma nashi. Nyoka iyi imhando yekobra inondirara uye iyo hainditendedze kuti ndinge ndichiva in a permanent relationship. Ndinongoti kana ndikadanana nemurume tikaita lula 1 or 2 times ndinobva ndamuramba. Apa ndakanaka sei mukoma nashi zvekuti murume pandinenge ndamuramba paya anokwanisa kana kutochema, but ndozvandakaudzwa nayo nyoka iyaya kuti handifaniri kuti ndinge ndichidanana nemurume kwenguva yakareba. Saka I move from one relationship to another. Nyoka iyi inotorara yakatozvimoneredza pagumbo pangu kana kuti paruoko rwangu. Mazuva ekutanga ndaitovhunduka paya, but now I'm so used to it zvekuti I'm not even scared at all of this snake. So mukoma nashi, ivo stepmom vangu vakanditi hanzi ndiwo mubayiro wacho wekuromba. Hapana paungangoromba hanzi wobva wangonakirwa nekudya mari usingazoiti mhiko dzinenge dzichizokurwadza kudzizadzikisa. Hanzi kana kwaiva nemhiko
dzisingarwadzi kuzadzikisa kungadai kusina chinonzi kuromba. Hanzi kuromba imhiko dzacho idzodzo dzaunozoita dzinenge dzichikurwadza. I cannot get married mukoma, ndozvandakaudzwa nastepmom vangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Yo, hanzi chinonzi kuromba imhiko dzaunenge uchiita, mhiko dzinenge dzichikurwadza, ndokuromba kwacho ikoko. Ya, pakaipa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.